Hallelujah, hama dzinodikana. Ndoda kungotaura kwemaminutes mashomanene. 1 Timothy chapter 4. Let me read the Bible. The Spirit clearly says that in the later times, some will abandon the faith. The other version says some will depart from faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Verse 12, such teachings comes through hypocritical liars. Ndoda kuti tingobatsirana mukubatsirana kwedu tibva tabatsira Apostle TF Chiwenga. Hatirege kumuadresa kana dzidziso yakatsauka yatanga kuspreadwa like cancer. Urikuona kuti Chiwenga unofana kubatsirwa ende inandizeze kukubatsira nekuti uri hama yangu. Dzidziso yekuti ekapo murume asina vana vakomana anofanira kutsvaga mumwe mudzimai anogona kumuitira vana vakomana. It's not only heretic but it is also docetic. Regedza ndikudzorere kuna Genesis nekuti saint chirifera kuna Genesis because ndokune order of creation before the fall of man. Saka tikada kubata Genesis, Mwari vasika Adam, Bible rinoti pakashayikwa mubatsiri akafanira aigona kubatsira Adam. Mhuka dzimwe dzese dziripo but dzakatadza kuva mubatsiri wakafanira kuna Adam. Mwari vakapa Adam hope akarara. Akarara Mwari vanobvisa rumbabvu pana Adam. Ndokubva vagadzira munhu anonzi mukadzi. Hapana kugadzirwa vakadzi. Saka dai Jehovha vaida kuti varume vaite vakadzi vaviri kana kuti vatatu, uye ndichipinda mupfungwa dzaMwari, dai vaida kuti kana uchinge waita vanasikana washaya vanakomana unofanira kuita mumwe mukadzi wechipiri. Rekedza ndisiye ndakadaiwo. Ndokudzorera kuti uri kuona here kuti bhuku rinoti murume achasiya vabereki vake achaenda kune mukadzi wake vaviri vachava nyama imwe chete. Ipapo hapasi kunzi murume achasiya vabereki vake all united kuvakadzi vake. Apa tikudzokera tirikumbataura mavambo order of creation inova pattern yaMwari yavakange vakadesigna pacreation. Saka murume mumwe chete achatevera mukadzi mumwe chete. Pamwe pandaigona kuitirana nharo newe ndepekuti vangadei vari varume vari kutizira kuvakadzi, ndava pari kunzi varume ndo vachaenda kuvakadzi kwete vakadzi vachaenda kuvarume. Dai vakataura ipapo apo taigona kupindirana. But uri kuti murume kana achinge aita vana vasikana, ende ndinoda kukorekta shoko rawakati a stupid woman, andizive kuti mune ruvengo here nemadzimai kana kuti pane zvamakaitirwa nemadzimai kana kuti vakadzi zvekuti mune bitterness against madzimai. The way you address women even in your last video zvikureva kuti une a personal vendetta, une bitterness against madzimai. Sei ndiri kudaro, when you address a woman uchimuti a stupid woman azara vana vasikana, let me explain this. It is not the ground that demands the seed, but it is the farmer who decides the seed to put on the ground. Saka bhuku nobva rati vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Saka uri kuona kuti unotogona kuparadza mamarriage izvezviso. Nyaya yaPenina naHana vazhinji vanoiparidza kuti Penina aizoseka Hana. Saka murume akaona kuti atadza kuitirwa vana vakomana nemudzimai wake wekutanga, obva agara oteerera dzidziso dzakatsauka dzinodzidziswa nemadhimoni. Handisi kuti Chiwenga uri dhimoni, but tiri kuti mweya uri kukupa dzidziso uyu mweya wemadhimoni. Saka uri kuona kuti panogona kuita mafamily disintegration, mafamily breakups, mamarital breakups nekuda kwedzidziso iyi. Saka dzimwe dzidziso kana muchida kuti dzidzidziswe makereke menyu, musatsvage public endorsement. Chingoitai zvamakatenderana kuchechi kwenyu.
moita vakadzi kana makuda kuita zvinoitawo kwamarangi hamurambidzwe kuita sezvinoitawo kwamarambi, but it is tantamounting to destroy my marriages when you say murume nemukadzi a couple ikaita vana vasikana mobva mati anofanira kuita mumwe mwana wechikomana, saka enda unotsvaga. This is tantamounting to destroy my marriages. Saka vachiwenga isusu basa redu mabishop nderekugadzirisa dzidziso dzakatsauka dzatinoona kuti idzi hadzifanire kuconsumer nemembers of the public, especially the body of Christ. Ndichikubatsireke kupedzisira, mudzimai kana kuti mukadzi haana kungosikirwa kuti akure azvare nekuyamwisa. In your last video when you addressed women kuti mukadzi chaakangosikirwa chete kana anyatsonzwa mari kuti akugona kubata mimba, apedza kubata mimba ozvara oyamwisa. Reducing women to that level is tantamounting. Nekuti kuna Genesis kune order of creation, bhuku rinoti pakashayikwa mubatsiri akafanira wekubatsirana. Kana Adamu aigona kuzviitira saka ari kuda kubatsirwei, but pakashayikwa akabatsira Adamu, kwete kuzvara, kwete kuyamwisa. Saka kana muine personal vendettas or grudges or whatever with women, I am really sorry. We are here to make the record straight and to expose any docetic and heretic teachings that are coming and mushrooming from all other men of God. May the God of this generation bless Zimbabwe. God bless you.